Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kunzvimbo yeGokwe kuEMPRESS uko kwaitikawo chiitiko chinoshamisa. Murume auraya mudzimai iye ndokubva azozviuraya. Ndonhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ese nguva dzese muri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ramzi Makungwa EMPRESS pachiitiko chaitika pano chekuurayiwa kwaitika mukadzi aurawa murume akanosungirira. Yanga iripo yekuti vanhu vanguri vanganetsana mudzimba dzavo mukudanana kwavo. Saka nyaya yaitika ndeyekuti nyaya iripo ndeyekuti umu imba iri apa yamuri kuona iri pakona pane fenza ndopaurayirwa mukadzi. Then murume azvisungirira uko. Ndo nyaya iripo. Inonzi Dixon Captain. Pachiitiko chaitika pano paEMPRESS kunyika kunzvimbo yavaChiShamambwa. Murume auraya mukadzi wake, amurayira mumba umu. Ndobva aenda. Amuraya nei? Amuraya nebanga. Agura huro kudambura kuti dambu. Adambura huro. Ndobva aenda kumba kwake, aenda uko murume kumba kwavailodya vese. Murume ndobva anozvisungirira. Ndobva afawo. Saka vamwe vake vazomuka vachiti vanoenda kubasa. Ndovaona mukomana akadii akazvisungirira. Pavamhanya achiti ndikatodzawo mukadzi wake kuti waurayisa munhu kunoku. Ndokusvika mukadzi chiri chando huro pasina. Anga akashama ari naked. Nyaya yavo ngeriye? Nyaya yavo kuratidza kuti vanhu ava vakarambana. Saka murume akarwadziwa. Nekuti murume akadyiwa mari nemhuri afa. Akarwadziwa murume zvisingaiti. Yanga iri Pfambi. Yanga iri Pfambi. Yanga iri Pfambi. Inonzi Agnes Muyambo. Munhukadzi uyu afa uyu taitove naye mubhawa tichitomwa doro naye. Tiri pakumwa naye doro tosimwa naye tichifara naye tichita sei. Asi nezuva airatidza kuti haana mufaro, haadi zvokutaura nevanhu achingorafura vanhu. Mukati mekurafura vanhu titori nemunhu akauya. Pane munhu akauya akati pasikana musikana wamunaye uyu pasaidi muudzeiwo kuti murume wake ari murima ngaatambe akangwara zvezuva ranhasi ngaafambe mafambiro kwawo. Isusu takatya kumuudza musikana uyu nekuti takati nyaya dzevanhu vaviri, vanhu vanodanana vanosombogonana vachiwirirana, hatingagoni kuti timuudze. Taitya kuti zvozotipandukira kuti pamwe isusu tozobayiwa tiri isusu. Zvisinei musikana waye akazobuda mubhawa akaenda. Ane munhu waimwa naye doro, munhu waimwa naye doro akasara imomo. Iye akabuda akabva aenda. Pakuenda kwake hatina kuziva kuti akazofamba sei. Asi mumazuva maviri adarika uyu munhurume wake wangachigarisana naye akambondidana inini. Akandiudza akati musikana uyu ndoziva kuti munowirirana natepi. Ndanchikumbirawo kuti mumuudzewo kuti asarivare kuenda kunoyeresewa kumasowe. Nekuti kwese kwatofamba tichienda kumasowe ari kuprofitwa tsananguro dzekuti anodi achabayiwa. Saka mukomana uyu auya akandizivisa zvikanzi muudzewo guru wenyu asarivare kupota achienda kunoyeresewa. Nekuti kwese kwatofamba kumaprofita anenge achinzi ane tsananguro dzekunzi achabayiwa nebanga. But hatizivi kuti achabayiwa nani. Asi inini zvaizvezvi handina hangu basa naye ndirwadziwi naye nekuti iye haachandidi. Asi ane umwe munhu wandakaona ari mumba neumwe munhu wandiri kuona anaye. Ngaiti yake zvaari kuita hatizivi, pamwe vanhu vavo ndo vachamubaya nebanga. Hatina kuziva kuti zvichazodai so. Yaida kutobaya. Hatina kuziva kuti ndiye achazobaya. Ndatozorohwa nehana ndichipa ndangonzwa kuti kwanzi Tepi afa. Indatongoziva kuti atourayiwa nemunhu iyeye. Nekuti nezuro manheru pane munhu akati udzai munhuka. Susu tikatadza hedu kumuudza. Umwe shamwari yangu andaye mwana edoro anozisenzeni.
paakabudawo achienda kutoileti achidzoka akamuona akagara pazvingoro zvekuseri koko kuchibhawa kwataimwira doro akatoya akatoti munhu uyo anga achitaura kuti ari murima tamuona zvechokwadi but pakaipa indikati ngatisiyane nazvo ngatisiyane nenyaya dzevanhu dzozotipandukira tikatosiya bhawa rikatosvika pakuvharo tikaenda kumba tikanova semafungiro enyu manga ari wrong ndiani? Takatarisa pakuita nyaya dzavo tinoti munhukadzi ndiye anga ari wrong. Pane zvazoitika itozoblema munhurume nekuti iye wauraya munhu, iye wakazozviurayawo aona kuti inini mhosva yandaita ihombe. Asi munhukadzi sevanhu vanga vachikonana vachigarisana, unhu hwaanga achiita pamberi pemunhurume wake wanga achigarisana naye, anga achiti chero vauya mubhawa anenge aine mumwe munhurume pasaiti achitamba zviya zvekutamba zvekuratidza kuti ari kuda kutsotesa. Saka mukadzi uyu kauka otherwise ndiye akanyanyokoka hasha dzemunhurume kupama kuti asvike kuita matembasi akadaro. Vava vachikona navo dzimwe nyaya hatidzizivi, asi muzvidimbu zvedzimwe dzatoziva dzacho munhukadzi ndiye ari wrong. Uye azoshata hake pakuzogura upenyu hwemunhu. Ndini mambudzi patambofona paya, ndini wacho mambudzi ndevamwe wandaifona nawo ndohwadziwa nasahwira wedu nokuti nezuro akatonipakurira sadza nematumbu embudzi. Chitofara aiuya achindinetsa pabasa pangu because panext nepaaishandira. Mambudzi ndipo supa aiwa tebi unonetsa iwe mwasupa iwe uende kubasa kwako omwasupa yangu orowa pasi. Saka munhu wati achingofara naye asi pandazonzwa kuti agurwa ndahwadziwa ndotenda zvikuru pano. Ini hangu ndini Senzeni anga achitaurwa ndonzi Senzeni Duwe, asi mashoko ataurwa ese pano akaitika zveshuwa, zvinhu zvakaitika tichiona pakuti nyaya iyi yakaiwa, asi kuzotizodza kuti bhururu wedu akabuda sei kana kuti akafamba sei tingataure nhema katingaudze vanhu nhema kuti tipupure pamberi paMwari kuti akauraya munhu ndiani pauyu ndiani. Isusu tinongoti murume nekuti murume nyaya yakave nenguva achiitika. Chechipiri ndoti vasikana vandinofamba navo kubva ndokumbirawo marriage kana musingadzikwanisi siyai nokuti muchaurayisa vanhu kana kuuraya vanhu nekuda kwemarriage. Kana waita zvekubhawa waita zvekubhawa, apinda ngaabuda afambe, kwete kuti unoti unoda mwana wevanhu uchimunyepera zvoga. Ko mirai anga akanaka serekere kunaka pameso hakusi kunaka kwemunhu. Chatinoziva ndechekuti kunaka kwemunhu kuri mubedroom mavo nemurume wake. Asati ambona mapuno munhu akadaro mashura chaiwo ataona pano batonazo tobudikira bva maraini katoona vanhu achimhanya mudhara. Ko chii chikuitika panapa? Hanzi kune munhu abayiwa wachiona di aenda kuti akanozviisa chiwaya live here direct kana kuti kuita zvemafirimu. Saka indati hangu ndingabvunzireka ndinoti ndobokola ndiri ayani kuti ndiyanzove nededication neproof kuti aiwa zvechokwadi chisikana chayo. Saka ndatozongobudikirawo nekuseri chibva nepamusvikashika peri apa inodongorera ndaona mafirimu mukuru. Hora ndoyandaona nhasi, kana inonzi hora munoiziva ndoyandaona. Saka ndichibva apa ndikati tinoona gaizi wachona kubudikira vamwe mai vatochemera waya yavo kuti wabvisa waya yangu ndiana apa azoziva kuti waya iri kupi. Kumwe tobudikira iti waya iyaya ndaiona ichi dhenu mahwani vakaipa hati nemariro. Vese vari tu vagari muno here kana kuti? Ya vese vari tu havasi vagari muno, vakatouya vakatoshanyawo vanhu avo. Wana akabva kucheve kuzasi, umwe akabva kusoro matonga kumufeso wachiona ndekutonga. Baba vake hava mumuno, mai vake hava mumuno, sisi vake hava mumuno. Vanhu vari muno yama dzemusikana chete, mupesa hapana kana amai kana vanhu totsvaga kuti wana kungu. Ndofunga zita rangu ronzvenimo masara kufa. Chitiko chaitika munzvimbo inoyi chotirwadza, but tine zvidzidzo zvatadzidza ise vanhu vararama mutaundiship yakaita seino EMPRESS. Ndofunga nyaya yanga iri pavanhu ava sekutaura kwamboita vanasisi vambotaura, inyaya yanga yagara ichingotenderera kuti mukomana uyu anga nedundu pamwoyo, anga ichimurwadza kuti munhu wanga agara naye. Ndofunga chiverenga makore aigona kutaura 2 years, asi nenyaya yokuti kuda zvinhu zvavo zvakuomereka situation ndozvaikonzeresa kuti musikana uyu sinzi anga ambotobva kubhawa adzokere kubhawa. Asi
chidzidzo chatadzidza ndechekuti kana munhu wekubhawa uchida kumutora haafi agona kuti uchinje hunhu zvokuti asadzokere kubhawa, because kana une mari zvezvakanaka uchiri nemari, panongonopera mari ndopanodhaka zvinhu, nekuti pamwe pacho pando neumbowo kuti pamwe mukadzi kuda anenge ari muchirongwa chedu chamazuva ano ichi, mukomana ukakuleta kuti handisina kana option, munhu ndakatopiwa chirwere kana ndakaita sei, saka oona kuti munhu wacho akandipa chirwere futi auda kundisiya ndiri ndega, saka zvinozorwadza nyange kunesu vaye vapenyu. Asi chandokurudzira ndechekuti isusu hatiregei kuita zvemarriage naasisi vekubhawa, agara muvhimana urawa nemhuka, ndomashoko angu. Ndinoda kudescribe chimiro chemusikana uyu aurawa uyu. Musikana uyu anga nemavete, ari muslimas, akati ipe akashata mbijana, anga bhobha kamufesi kacho anga kachagotsu, atodzana kana hama mufesi wacho uyu, akasiya agavira kuti mumwe munhu hora kudhoneni kumukadzi girlfriend, rakarira akasiya rigavira hora rikafa, saka aitoitwa imedhainde tinofanira kuita chitu ngengawo. Kabe musikana andirwadzi, ini ndinogara kuKadoma, ndine zvinhu zvandinotengesa, ndauya nezvinhu zvangu ndichiti Tabe nditengesere, achitengesa. Ndakauya musi weMonday panapa, ndikagara naye paBlue Bar, ndikasvika asepareta nemurume, akanditsanangurira nhau yake, ndikamupa zvinhu akatengesa. Tuesday ndikaswera naye, Wednesday ndikaswera naye, Thursday ndikaswera naye, akazobuda akaenda kubhawa nasisi vangu nezuro, abuda nasisi vangu vakaenda kubhawa, asi akasvika pakunditsanangurira kuti vakoma ndikungoenda hangu kubhawa, murume wandinogara naye anogona kundiuraya akandivandira murima nekuti zvaari kufunga zvakaoma. Ndikamuti Tabe chiregedza kuenda kubhawa, Tabe akaita nharo, munhu aive nenharo, anga asinganzwisise chero ukamutsura iye aive nenharo, akati mbenganetsana masikati nemusikana wapaBlue Bar anowirirana naye, amutsiura nenhau yemurume wake. Saka Tabe aive nenharo, asi tinongoti shamwari yedu zorora murugare, watisiya watirwadzisa, zvisinei tinosangana kudenga. Amen. Tembi achibva akadarika akachindioneka pabasa pangu, zvikanzi Sawira ndakwenda kunorara, ndichinda kunorara ndakanzwa noise kuno, handiti ndanzwa noise, ini ndakangozvifunga sevanhu vanogara vachinetsana, ndangosiya zvakadaro, ndangoti vanhu vagara vanonetsana, handingaendi kunopinda mumba yevanhu vachinetsana, ndikasiye nazvo. Ndichipedza juti yangu pabasa apa pafilling station, ndaona vanhu vachibva neuto vakaita mudungu, kati ko vanhu vari kumanya vari kuenda kupi, ndopandava ndaudzwa zvikanzi Tabe akaurawa mumba. Handina kuda kukwanisa kuti nditaure kuti ndakanzwa mheremhere kana ndakaita sei, ndikava ndabuda pabasa pangu, ndikava ndauya ndikaona zveshuwa Sawira wangu akadi akachekwa. Saka ini ndinongotaurawo ngoti ndinotesvika panapa ndopamba paigara musikana paanga akatamira achiuya kuzogara. Musikana aurayirwa mukati muno mumba, I think kuti polisi noyaloka dho, mukomana akasvika akagaura dho, akabva pinda mumba, akabva aita zvaakaita pakuuraya musikana, but uku ndokwangokarara musikana mukati, tichitaura nemukati uku ndokwangokarara musikana akachekwa ndokuro, dho rachona ndirori. Nangu chandinetsa ndechekuti musikana uyu achibuda uyu achiuya kumba akauya ari ega, asi chonetsa ndechekuti apinda mumba iri dho rariradzidzo rakagwauriwa iri, zvoreva kuti munhu anga achispota munhu wake ari kumashure achiuya mbichana, zvese zvimwe zviri kutaura nevanhu kuti kwahe akazobva nemunhu akazodi, munhu wakabva naye hakuna, akabva ari one. Ko hembe dzaanga akapfeka indi kushamisika, hembe dzamuwadhiropu sei, iye anga asina kupfeka shama, akurirwa nani kuroti atanga kumukumura here, vakamboita baba namai, akaguta akabva azoti rega ndimupfuudze, ndazvishayiwa ini ndombozvitamba futi, ndoti kwete semunhu anga akafundirira haakwanisi kukurira munhu bhurugo. Saka chii chaitika kuti uyu azoshayiwa hembe, azokurira hembe dzanga akapfeka dzamuwadhiropu, shangu mapushi anga ari kukona kuwadhiropu, iye anga akarara uku, ndoko anga akarara uku. Handina ipapa handisi kunyatsomba nzwisisa ini kuti zvanyatsodii chaizvo.
kuti hembe dzake akurura sei, akurirwa nani, kana kuti pane munhu akazouya akamukurura, kana kuti iye atanga kumukurura hembe here achida kuwana kuda kumucheka zvakanaka. Asi tarwadziwa zvakaoma kudaro, tongochema naye, tongochemawo netariro. Chandoda hangu kukurudzira kune vamwe ndechekuti ukaona kuti wakonana nemunhurume wako, rega kuita seunomusvotesa, rega kuita seuda kuita show off nemumwe munhu pamberi pake. Ndozvandiri kukurudzira hangu kune vamwewo. Kana kuti ukaona kuti wakonana, imbosuduruka kana munzvimbo, womboenda kune imwe nzvimbo. Iye pache zvake anosarawo achidzamisa pfungwa dzake kusvika azvitsiurawo. Iwewo uri kwaunenge uri ikoko unozvitsiurawo zvaunozvitsiurawo. Paunodzoka munogona kudzoka mukawirirana, chero mukazotadza kuwirirana asi zvinenge zviri nani. Maonero angu nemafungiro angu. Maraini mudhara tisvika panapa akaritonzwa kuti hanzi pane vanhu vatemana vabayana vadidika poisingakete kuti ndeana paihama, umwe afira kuseri umwe afira kuseri. Hande tinoona mudhara zvataona pano paEMPRESS. Ini ndonzi hangu Cruise muno muchivime kwasamambwa mudunhu rekwasamambwa sabhuku wedu womahoko wakiti, but zvataona taona machura asati tabona zvakadai pano paEMPRESS. But zvisinei hazvo uyu nyakufa umufesi weyazvisungirira weyatomuzivi panapa hasori ari pedhera hama yedu panapa ndokupinga kuzasi. Saka pakaipa mudhara tizoti makuna kunaya mvura ichanaya here musoro kuti Mwari vachati todiiko. Apa tatova muna Dhisemba mukuru wangu, honai denga rakaoma makuna angoramba achiti todii tetisina plani. Awapo nemai ayo mashoko mudhara ndotenda zvangu naye zvichiitika izvi hameno kuti tinoshamisika hazvisanza kuitika munyika zvakadai. Nyika tinohwako hameno dai wedenga angotirwawo kuti dai mvura yanai, ikasanda ya mvura ika tinofa nenzara. Nzvimbo ino EMPRESS itsauna tatoikalkuleta inenge yatove yechi-12 yema-passion killings aya nema-suicide nema-murderings aya. Nzvimbo ino ine problem yekuti it's a gold area. Saka munhu anongobva kwabva kumaruzevha pamwatiza mhosva yake kana arohwa nenhamo ouya pano panzvimbo yeEMPRESS otanga kutogara boss life pana pamaraini netsi kutsvaka, atotanga kutojoinawo rimwe kuru rinoita zvekukorokoza, ototanga kukorokoza. Haana background inenge ichizikanwa nevanhu kana kuti vanomuziva kana kuti vanomudii, akutotanga kutoita zvinhu zvake ari pano panzvimbo otorarama nevamwe nomawo. Saka kune mahurewo futiwo anenge achidawo vanhu ivavo nekuti vane mari, ndo zvinozopedzisira zvakudai. So kana kusina mari sezvezvizvi mahure anenge akuchinja vanhu ivava kuti aiwa tikedza timbomhanyira vane mari. Saka vafana vaya nenyaya yekudyiwa mari ozvati ndakadyiwa mari ndade ndakadzokera mucha kwangu nesamething yezvino ndadyiwa mari nemunhu akadai so akuda kundirasisa, ndosaka vachitsiva vakuuraya kudai so. Makesisi wayo akatoitika akawandisa. Makesisi wayo akadowandisa. Patofanwa anotoiswa kuma-12-15 pano panzvimbo yeEMPRESS. Saka hamenotiwo muchatibatsirawo seiwo kuti tisevhe madeath. Apo pakatourayiwa rimwe hure raitonzi Bazuka paSerapo rakabayiwa nebanga neanonymous Kolkoza akatoenda. Apo pakatemwa kuma-2000 pakatemwa munhu netsvimbo akafa, pakatemwa munhu nedemo futi pasempe kwaMundoza. Apo pakatourayiwa nongana pabhawara apapo pakati wandei. Koita kumusoro kubhawa kufuti pakaita imwe hondo futi pakafa vanhu vangani wana akakurwa makuru umwe chirema nanhasi. Saka ndozviri kuitika muno munzvimbo. Takutongotyawo semabusinessmen muno kuti situation iri muno yatove very hostile. Hamanotodi vatuidzira uku kumusoro uko kuti vationerewo nzvimbo yeEMPRESS vaigadzirisa ive nzvimbo yakanaka, tinotenda isarambe ichibuda mbiri
chingonzi tave kwachief samambwa nhasi mangwana kwachief samambwa kwadai ezvo kune munhu ari kuramba kuvigika kudhonjani nzvimbo imwe chete ndekunoku padhuze ukatofamba netsoka unotosvika panzvimbo ipapo pane uyo anonzi munyaradza kunetsa zvaitika zvandirwadza mwana wakoma wangu ndanga takatarisirawo kuti tichaona mupfumi mhuri yezimbabwe ngatirayirei vana vedu chero akawana mwana murume murombo asina chinhu ngaazame kurarama naye anozove neramangwana rakajeka zvinorwadza zvatirwadza izvi tarasikirwa mamuchigara naye here mwana uyu aigara pano akabva kumba akatiza akagara pano angasingagari kumba ndekupi cheve vanhau chiitiko chaitikawo pano pamuwadhi mangu mukati mewadhi mangu changa ndisina kutarisira nekuda kwevana vanga vagerawo muno tivachengeta tingototi tigere nevana tisingazivi kuti tigere nemhondi saka ndozvaitika tangomugautirwa kuti pane mwana akauraya iye akanozvisungirirawo saka tinongoti zvaitika vazoverawo murugare tasina kuzvitarisirawo kuti zvinhu tingasangana nazvo zvakadaro tinenge tichingokurudzira kuti vanhu vataurirane kana pane zvakanganisika pane kuti vazokudza upenyu hwavo ndozvatasvora plus senguva yatiri muno tiri kukurudzira kuti vanhu vasaite mhirizhonga mudzimba asi vamwe ndipo vari kupinda mukati memhirizhonga dzinova hurumende pairi kukurudzira kuti garisanai kana pane kukanganisirana kwamaitana muwirirana mukutaudzana mune zvakanaka kuti ndo mashoko angu andina ndicho chirongwa chatakupai muri yezimbabwe zvinonzwisa tsitsi zvinosuwisa zvinobata pamwoyo asi kune vashaika tinoti aiwa matungamira ndiyo nzira yedu tese zvikonzero zvekufa ndo zvakasiyana tiri munzira tiri kuteera rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. No.